Munina wangu ndokumbira kuregerera mwana uyu arikuda kuti pesanisa handina kana nemwana sisi vangu hazvanzi dzangu. Hapana kana zvamunokumbira regera, hapana paizofembera Senzeni. Shoko rokuti ini ndinoita zvezvikomba ndakamborinzwa ende makamboritaura richinzi rabva kwamuri. Senzeni haazaifembera izvozvo zvezvikomba. Hapana kana sori yamunokumbira pandakatokukumbikirai mutipe mari yangu yandakakupai. Kunyange zvekuromba zvabuda papi? Senzeni mwana mudiki akadai anozvizira kurombera. Akazvizivire. Doro vari guma sekuru. Musayiwo zvanotaura zvembobobo kuti azvinzwepi Senzeni? Munina handinambotaura zvemubobobo kana nemi mese vana sisi ndinomira ndokumbira hangu regerera. Uyu anofamba mumisha achikwapa zvinenge zvitaura. Saka vanhu vamaitaura zvinhu ndozvavaitaura. Yes, Senzeni taura chokwadiwo. Chokwadi cheiko? Chokwadi cheiko anotaura shumba. Senzeni ngaataure chokwadi pamberi pedare kuti andisunungure. Nokuti inini handigari nomunhu akadai so. Kana maona kuti ari kutaura chokwadi, torai Senzeni. Musade kuvharidzira nekuti torai Senzeni shumba. Ipapo makukanganisa makadaro. Senzeni ngaataure, handina kutaurira izvozvo. Senzeni zvongoitaura ungachizviona kupi vakataura here shumba? Zvimwe ndakangawo zvitaurwa ini svika ndovazvitaura. Senzeni tiri vanhu vakuru vazvidzwa. Indosiya ndakurova manje. Tese tinokurova Senzeni. Kutokurova chaiko hatikukoniwi iwe. Simukire izvozvo Senzeni ndomuda nemwoyo wese. Zvinhu zvinoitika pamusha panapa izvozvi ini ndonzi ndechikwambo mumusha muno. Izvozvi nokuda kwaSenzeni achitaura kumaraini. Handina achataura. Musha wese tese tine zvikwambo tese pano. Nokuda kwake. Saka tochikona kuita mota dzedu idzi. Tochikona kuita mari nekuti tinonzi tine zvikwambo. Doro ramonditengera izvi zvikwambo zvandiri kumwa nemari dzezvikwambo. Uyu ari pano. Naiwe kowesimba unorega Senzeni achitaura achidai. Simba uyu haroori muno. Uyu Simba haroori. Zvanetsa nenyaya yaSenzeni. Mazuri muno munhu moti kutora uchirova uchibata shabu uchirova mwana. Ndizvozvo madzikoma nemadzi tachikumbirawo kuti ukama hungagezvi nesipo sechini togadzirisa pakashata kuti mosara mugara naSenzeni sokugara kwamamuchingoita mese. Chokwadi. Iwe Simba iri problem uchifona kana kangonetsa sekuru unotifonera iwewe. But hazvanzi hazviite here kuti muinde naSenzeni. Ino hamunoenda nomunina wangu kuAmerica. Ndime kama tomujaira hazvanzi. Mabasa atinoita anenge asingatodi Senzeni. Munina wangu nditore ndinde kuAmerica. Uyu anondiurayisawo. Uyu anondiurayisa pamusha pano. Una moda kuenda America ibisaka bepi. Sekuru chimbomire zvaAmerica. Yosiya ndakadambotora yangabosara vachimbomwa iyoyi. Sara chimbomwa yashumba batai makadai. Mabest enjoy. Cheko zvaAmerica mirai. Maita henyu waita hako muninina. Mabest tinenge tichiudza. Any problem ndoti shumba nokunzisa manzwisa panokutenda. Iwe Senzeni izi ndidzo hama dzako idzi. Kwaunonotaura kuya hakuna hama dzako. Wazvinzwa? Unofamba uchikwapa zvevava. Ngachikuraregerero mwese achinzwa. Uri kurevesa? Koti kazvinzwa futi. Ndorova. Yakotaura kuti mukoma Simba kangoona Senzeni ari kumaraini. Ikoko uchirova chaiko. Achidzoka naye kumba chimtendanisa neshamu. Ndazvinzwa muzukuru wangu ndokugamuchira. Ndokugamuchira. Vaperimwe best shumba. Senzeni. Ibasa muzukuru wangu. Asi zvokudiridza anogona. Nokubika. Ayo anoshanda. Anoshanda. Ngatigadzirire chirongedze.